Maka simba ere sekuru. Alhamdulillah ndinosimba handizive kutoka makadini. Kupisa sekuru. Alhamdulillah. Kupisa kwa nyanya shuwa. Ndimafama zvakamira sei? Isusu seyajapola fama ave ndikukorora. Chingarambe chibange but tozwa kuti Mwari vanotichengeta. So ndakati chitaura na DA takatarisa nezuro tikaona fodya tane marips anokwana 3. Okay. Saka fodya yedu isusu tisimafama shuwa. Fodya yedu yasvika pakanaka. Nokuti level yacho yakanaka yese fodya yakura. Saka tiri kuchola ende ndisu shwari mafamasi. Andiriya. Aiwa tinotenda. Tiri kuona nhasi tine vazukuru ava inenge mhuri. Rakamira sei dare sekuru? Inini handisati ndaziva dare. Vazukuru vakangouya zvikanzi sekuti tine matambudziko edu. But kuti tiite zvatiri kuda kuita, isusu tikukumbira kuti tingaonewo seNkoma Robert. Yatinongoma Robert mukati muri kuvada vanouya. So zvikanzi tine matambudziko edu but kuti matambudziko edu tifambe taida kuti Nkoma Robert vauye. Saka ndoimba kuti kana sokuya kwavaita vakungobuda vachitaura matambudziko yavo pamberi peruzhinji kuti tizive. Inini handisi kutomaziva because handisati ndagara nawo pasi. Saka kugara nawo pasi kungota semakadi alhamdulillah. Saka alhamdulillah nongoti Allah subhanahu wa ta'ala iwo nenyasha dzavo nematambudziko yavo vasvikawo patsime kuti vanomvura. Andiriyo. Aiwa tinotenda. Makati hama. Andiriyo. Muri yekwani? Pamatoro. Ndo kumushanda kupi? Kumusha chaiko kumwenezi. Mwenezi? Kumasvingo? Haya nhasi. Ndichibvunzikira dzemasvingo. Waindifonera ndivapi zvii? Ndakatanga kufonera. Okay. Andiriyo. Saka ndimuda kutaura. Okay, ukama wakamira sei? Ukama avandisiso ndofestival yembamene. Zvitevera hanzvadzi yangu. Tevera avandibaba mutwini wababa wangu. Mutwini wababa? Ko baba vari kupi? Baba vakatotitizawo pakufamba kwatakaita. Matwins makadi kutiza mezi handiboni matwins here baba. Akatongorama kati inda kutodzokera kumba ndingamiriri zvisina basa musha wangu nogona kupadza nekuti pakune nhau yenenge yekumaoperation. Okay. Muramba dream. Saka ndokutiza kwakaita kanotozama kuvafonera chiuya vacharya kutoti kokotera ndakutenda kumapurisa ndikusomiseti muri kundipuma. Alright. Pamwe muchivapuma vakazvishuwa. Kwamai vari kuti? Handiti. Alright. Baba munozopinda zvenyu papai. Iwe ndo watanga kundifonera handiti? Zvakamira sei? Chakaita kuti uzoti rega ndifonere murume uyo nditaure naye. Sekuru varipo, ini ndiripo. Hatizve mako wakaizvi. Kana baba mutwini wangu asati waudza ndizvozvo. Panapa kuti utaure chokwadi. Even kana chokwadi chawanga usati wataura uchitya kuti zvinoenda kachitaura ndinozoita sei? Baba mutwini varipo avazvo pamwe vanogona kuzoramba kundiperekedza kuti tese nenhau yangu. Dambudziko rako rakamira sei hanzvadzi? Inini dambudziko rangu ngoma rakamira rakadaiso. Kuti ndizosvika pakufonirai. Ndakaonawo vamwe vamaimbotaura navo vanenge vane dambudziko rakafanana nerangu. Vachibatsirwawo. Ini dambudziko rangu rekutanga nderembereko. Mbereko iri kuramba kubata bandira. Munhu dzinongobatawo dzichibva kana ndikabatsirwa kumapostori. Ndo dambudziko rangu rekutanga iroro. Ndakamboroorwa ndobva paimba yekutanga zvaramba. Izvozvo ndine murume wandakaroorwa naye tatova nemakore. Tatosvika 9 years. Asina mwana. Ende ndiye akatondishingisa, wanogara achindishingisa. Ndiye akatoita kuti ndizive zvakwana sekuru ndasingatozvizivi. Achitondisenderawo mavhidhiyo achitaona zvinoita sei zvinoita. Saka zvakatanga pandakatanga kuroorwa pekutanga. Ndakatambudzika futi kubata nhumbu. Ndobva tafamba. Ndobva ndanzi iwe uri mukadzi wechikwambo baba vangu vanokushandisa ina handina kuzvipfuma. Sekuti ndaiziva kuti baba vangu vanodini vanotida. Saka ndaizviramba. Ndobva tafamba ndichingofamba chingonobatsirwa kumapostori Zvakabva zvangogumira pakuti ndinoshandiswa vamwe vaiti hauzvare vamwe vaiti unozvara. Ndikauchikwa kumapostori nhumbu inobata zveshuwa. Asi dzimwe dzaingobva
ndatova nenhumbu ndotosvika kuma4 months ndogona kuti arega ndimboenda kuchipatara ndimbononyoresa. Ndasvika pachipatara nditori palaini repachipatara kuti ndipinde kunotestwa pregnant test. Ndobva ndatotanga kuenda maMP. Ndobva ndatongobuda ndoti saka ndichaendera chii mukati because ndatotanga kuita sei kuenda kumaMP. Imwe yakangonyangarika yasvika pa4 months. Imwe yakabva futi yasvika pa4 months. Ndatongoona ndisisina ndaitorota nditobviswa mwana mudumbu ndichiswa mbeva mudumbu. Saka baba ndagara chingovataurira baba ndine dambudziko iro riya rangu rembereko iri. Vachiti zvinopera enda kuchipatara kumadhokta chii ndibva ndamboenda kumadhokta. Ndobva ndambonzi une mafibroids. Ndobva ndaenda. Ndobva ndadzokera futi. Ndobva ndanzonzi hauna chino hauna mafibroids. Saka kubva ipapo ndinorota nyoka dzakawanda wanda. Dzimwe dzacho ndotorota dziri mumba mangu dzichitoita kunge dzinosangana neni pakurara. Nekuti pamwe pacho kana murume wangu chaenda singatombonzi kana kumuda. Ndaigona kutongomurafura pamwe ndichindaimboshanda night muSouth Africa. Ndotomusiya akarara ndonzi wototi handitombomudi. Uye ndombodzokera mumashure zvishoma. Pandakaroorwa nemurume wangu wechitu wandinayo. Akatoroora zvakanaka-naka akabvisa pfuma zvakanaka-naka. Pfuma akabvisa tiri kuSouth Africa. Pfuma yandobva yasendwa kupi kumusha kwanga kuna baba. Saka pakasendwa pfuma iyayi murume wangu nditruck driver ake akabva angonyarara kutaura neni. Ndobva ndatoshaya kuti kochi ndikambozama kuti ndimufonere anga asikadairi foni yangu. Imakamuri kuno. Ndanga ndiri kuSouth Africa. Iye anga arimo muSouth Africa but ndasingazivi kuti ari papi. Asi pfuma atumira. Pfuma akatouya akatobvisa pfuma iyi. Alright. Pfuma ndobva yazotumirwa nehanzvadzi yangu kuSouth Africa. Kuti uye kumusha pangosvika pfuma iyoyo. Ndopakabva pangotanga zvinhu zvese zvatinambobvira tatukana kana kurambana hatina. Ndobva ndangorwadziwa ipapo ndakarwadziwa zveshuwa semunhu anga aroorwawo. Ndakarwadziwa ndikashungurudzika murume anga andisisa basa akati basa rako rinoshanda naiti hariite ndobva ndasiya. Saka pakandisisa paya ndopakangobva aenda akabva anoti zi. Ndasara ndikatambudzika ndikadzingwa nalendori pamba pandegara ndikatanga kutsvaga basa ndobva ndariwana. Ndobva ndatorana nasekuru wangu ari kuPretoria hanzvadzi namai vangu vakanditi uya kuno muzukuru ndobva ndaenda. Saka ndaenda paya ndobva ndafonera baba ndikati ndozvakaitika. Baba ingonditi zvina basa izvo. Kana waona kuti zvekuroorwa zvaramba vamwe mazuva narungovaka kumba kwana baba vavo hazvina kana nebasa rese. Ngoti kuti uvake kumba uta sei ugare. Ndikati zvinozoita here nekuti ndichiri mwana mudiki. Kuti ndigare pamba pababa ndida kutoroorwa ono kuti ndendifunga kuti ramangwana rangu richazova papi. Ndisinawo kana musha. Ndobva ndagara ndikati 3 years nemurume tisina tombotaudzana. Saka ndobva ndazongosungwa ndi kuSouth Africa ndakarota mai vangu vakafa vaitondudza kuti before October ipasekuru mari 400 rands sekuru hanzvadzi yavo. Ndobva ndaishaya semunhu anga asingashandi ipapo ndasingatomboshandi. Kubva zvandikaenda kuPretoria ndambobvira ndashanda. Ndaitotambudzika mabasa upenyu hwahwo hwakaoma zveshuwa. Kana hama dzangu chaidzo kuti ndivafonere vachinditaura zvemurume ndasingatombodi kuzvinzwa. Kana sisi wangu ndaitovarafura ndaitobloka munhu angoti mimi vari kudataura neni ndaitongobloka. Anga akuda kuchidzoka. Anga akuda kuchidzoka manje achifona nehama dzangu ndasingadi kana kutombozvinzwa ndiri kuPretoria. Saka pandikazosungwa manje Pretoria kwandobva ndagara 5 months ndiri mujere. Ndobva ndazodhipotwa. Pandikadhipotwa kuya kuno Zimbabwe ndobva ndagara ndine mumwe sisi wangu wandaigara nawo. Tichienda kunobatsirwa madzibaba vangu vakati madzimai ndiri kuona murume ari kuSouth Africa asi murume uyu akadzanga asi ndiwo murume wenyu. Ndikati madzibaba emurume yega ini handifungi kuti tichadzokerana nemakore avapo. Nana chandikamutadzira iye ndiye akatondisiya. Saka handifungi kuti zvichaita sei zvichaita. Madzibaba vakati zvinoita anokutangai. Zveshe vakandisira message vatanga kutaura paya. Ndobva tanga kutaura nasisi wangu ndobva asvika pakuti uyai kuno South Africa titese tigadzirise nyaya. Ndobva takwira ndobva taenda. Ndobva tanogadzirisa nyaya iya zvakanaka paya ndobva tadzokerana paya. Iye ndobva azoenda kubasa kwaakaendawo. Ndobva andisiya kuSouth Africa. Ndobva tazoita sehedu taitoronga zvimwe chete nanhasi tiri kuronga zvakanaka. Ndobva ndazokwanisa kuya kuno Zimbabwe. Zvadaro uku kushandiswa nenyoka. Nyoka idzi ndotodziona. Sometimes ndoita kunge ndiri kurota asi ndisingatoroti.
ndotomuka ndotoona kuti apa ndaitotanga ndiri kutorara nemunhu zveshuwa ndakatotota zvinoita kana warara nemurume zviya. Pamwe pacho ndotoona kana zvimazurwa zvenyoka zvakutochipisi mumba kutoda kutoda ichi chinhu chizurwa chenyoka ichi but hanyoka ichi handiioni. Pamwe pacho ndotoinzwa ichifamba ndotonzwa toti we mumba kudai so ndotonzwa toti saundi yandiri kunzwa ndeyenyoka. Izvi ndakazanga kuzvinzwa pane pamwe pandikaenda unobatsirwa murume wangu ati mboti ari imboenda imamwe sekuru anoita sei vanobatsira vandakaonawo ndobva taenda nanzvadzi yangu ndobva tasvika ndobva tanzi endai pagilasi ndobva taenda pagilasi ndobva taona zvese zvaitika ipapo nababa vedu vachitishandisa vanoshandisa vana vese nezvembereko zvese zvekunditambudza izvozvo ndakazviona ipapo. Saka kubva pane kuona zvinhu izvozvo zvakutoitika mumba live ndotonzwa masaundi kana tikofika tochaya ndotonzwa kuti pane zvinhu zviri kuitika munhu pane zvinhu zvatopinda munhu. Saka ndo mamira akata nyaya yangu ndo nyaya yandanyakufambira iri kundishungurudza imbereko kudai ndandaita wangu mwana zvanga zviri nani. Omunin'ina une yako here matambudziko? Sisi matambudziko atinawo ndiwaya dambudziko dambudziko ravo rekusaita mwana zvichikonzeresawo nababa nekufamba kwatakaita. Nonga takafamba tikabata zvakawanda zvatakaona pagilasi ndokuona kwandakaita ndaiona baba ane mazita vakanyora evana kuti vari kuvashandisa. Ndofunga muimba yangu ini ndine pamurume asi kugara kwacho nemurume ndipasi kugara naye kuti garisana nemurume zvotonetsa nekuti panazari pane zvinovhiringidza nechito ndiri mukadzi wezvunhu zvinofanira kugara nemurume chigara naye panzvimbo. Saka tinogara tichigwisana nemurume anongogara kandisiya nguva zhinji anenge ari South Africa kuti adzoke kuno kuti garisane hazviiti. Ndikavaudza papanodza kuti ibva usiye uye ugare pamba wake. Kana murume ukaona kuti hamudi dzoka pamba uzovaka ugara ushayiwe chero murume kufara naye uri pano. Saka indovati indosiya mhuri here ndiendogara pamba ivo ndozvavanogamuchira. Ndikaudza kuti pane zvinhu zviri kunetsa baba zvatiri kubata kuti nzisi takapuwa varume kudhara. Saka chero murume ndombondirondedzera kuti ini pane zvinhu zvinondinetsa kana ndichida kusangana newe ndikauya pauri kudai ndinoratidzwa murume anenge achigwisana neni achindidzingira kure. Saka anokwati murume nguva zhinji unondirota sona dondiuraya pamwe pasina kana nyaya inenge iripo ozoti pape ondudza kuti pane mhepo yanga yakandigara asi mhepo iyi iri kundidzingira kure newe ndokurondedzera kuchita murume. Saka dzimba dzedu hadzisi kumira zvakanaka zvachose. Parizvo nezvi murume wangu ndiwane 3 years ari kuSouth Africa asingadzoki kumusha tisingatorwanani zvachose. Aba tikaudza dambudziko iri havarigamuchiri vanototitsamura tisiyai varume vacho muye mugare pamusha uchero murume wokufara naye muri panapa. Pamba pacho ndingatombobva kumba kwangu kwemurume ndikatomboenda pamba ndovabereki tatadza kuisana nemurume pataimbogara tese. Ndaenda pamba payani vandati kuna baba indiri kuti ndiri mumba ndiri kurota ndichiyumba nemurume achirara neni asi fesi yandinoratidzwa ndeyenyu. Ubva baba anditi mubobobo vanhu vari munzvimbo vanachita chi mubobo. Ndikati zvinhu izvo ndirwadza pakuti ndikasuduruka pano pamba apa kurarapo ndikanorara kana kuhama zvinhu izvo hazvinditeveri. Asi pandinogudzoka panapa ndikarara mumba ndinorara nemurume every day asi murume ane fesi yenyu kumeso kwangu. Ndobva watomboti ndira kupa mushonga kuti usamuona munhu iyeye paanouya ndikuvhare kumeso kwake. Ndobva ndati ini mushonga uyu ndimuzore mwana yangu akaramba. Ndobva ndati kukupa vakatokupa vakandisvitsa chigaba chemushonga ndobvazorwa chindorara. Ndobva ndati mushonga yandikambomuzori nekuti ndanga ndambofambawo kune vanobetsera vaya akandizati baba venyu vane zvavari kukuitai vatoti kuti mugare pai mudzimba nevarume kana mukadzoka mukagara pamba zvinhu zvavo zvinenge zvakushanda zvakanaka nekuti zviri kukutevera kuvarume vachikudzosai pamba. Saka baba varadziko rwadziwa nezvinhu izvi vanototsama kuti munondipuma toti ngatifambe baba tigadzirisewo zvinhu izvi havadi. Vanenge vasingadi kutifambira zvindambudziko rachero vanachimboona sezvakavanakira havana basa neupenyu hwedu hwacho huri kutiremera. Vanototi dzokai pamba muye muvake munoshawana varume vekuti kufara navo muchigara kurodza kuti ndakatombofunga kuti asi zvinhu zvavo zvinoda kuti ndiite murume chifambi kana ndikaita chifambi ndisina murume wezita kanodamwa pandiri anenge achiroora. Iye chikwambo chiya chavanenge vachishandisa kufungira kwangu chinenge chakuti uyu mukadzi wedu zvechokwadi. Saka ndo matambudziko atiri kusangana nawo awo tidai mari vabatsirawo mari hatina. Pane pandanga ndasiyawo pakuti ipapapa mazuva apera takayepera mudhara tikati baba inini ndarwara takatoronga dhiri takadai
Ndakavaudza kuti ini ndarwara, ndobva vaudza kuti ini ndarwara ndaita sei, ndadonha. Saka baba vazwa kudaro vakatonzi nehanzvadzi yangu ngatiite sei, ngatikwire tiende, vatotumira mari, ndanga ndatotumira mari yekuti vauye vese kuno tiende munobatsirwa. Saka zvadaro ndobva vaenda kumba kwamudhara, ndobva vaona vachinzi baba vako vaenda kuruwezi kunoredza, asi vachinzwa kuti mwana adonha asi kugona kana kufema. Ndobva vamirirwa nehanzvadzi yangu svika vauya, zvikanzi mudhara zvinhu hazvina kumira mushe, handei. Zvikanzi aiwa kana iri nyaya yembereko ngauye kuno ndiite sei, ini nditoriwo nemudzimu, ngauye ndimubatsire, ndinosvikirwa nababa wangu. Kanzeiwa haisi nyaya yembereko. Ndobva ndatsvaga mumwe mumanini vangu, ndobva ndavafonesa ndikati itai kuti ndiri tete remurume wemwana wenyu, nditori nawo kuchipatara izvozvo izvi. Ndobva vafona, ndobva vanzwa izvozvo, kanzi alright touya. Ndobva vakwira, ndobva vauya panga tiri pasekuru ipapo. Ndobva vaya, ndobva vaudzwa zvikanzi uyu mwana wenyu here, zvikanzi mwana wangu, zvikanzi kana ari mwana wenyu pakanaka, anozvara, zvikanzi zvakanaka, ichipinda pai mugilasi, kana mabuda mugilasi mozodzoka mudare. Ndobva tapinda mugilasi tichideedzera, takaudzwa tinodeedzera zvaunongoona ndozvaunoita sei, ndozvaunotaura nazvo. Saka ivo vaitovharidzira mhino matauriro avaita, pamwe vachiseka, pamwe vachingoderedzera zvisinganzwisisiki. Saka vanhu vanga vasvika pakutoneta, ndakaramba ndakangoshinga. Ndobva tatanga kuona zvese, takaona zvese zvavanoshandisa, zvese negumbo rangu ndinotombozvimba mazuva ano ratoserera rinozvimba risina kana kukuru harina kana kumbokuwara kana kudii, rinongozvimba rega. Ndakatoona nechinhu chakatondibaya pagumbo ipapa, ndikaona nenyoka dzakamedza zvese zviri kutitarisa kuti nhumbu zvese ndaideedzera zvichitobuda ipapo, nyoka ichitobuda ipapo. Saka tabuda mudare mugilasi muyamwe, hapana munhu akambotaura navo kana kuvatsamwira kana kudii. Saka ngovarespecta kuti isu toda kunopedzerwa mudare masekuru, zvese zvationa tichanotaura pai mudare masekuru. Asi baba kubva zvatakabuda mudare havana kumbobvira vada kugara pasi. Ndakuenda ndikati aiwa mungaendeka zvinhu zvakadai so, toda kudzokera pai mudare nekuti sekuru vanga vachinzi vabuda, vanga vasipo. Saka baba vakarambisisa, tikambovazamawo nevakomana veipapo, ndobva vazamawo kuvabata kuti vasaenda. Ndobva vazongoti regai vaite sei, regai vaenda. Saka sekuru vachizodzoka, tichidzokera mudare, ndobva vatiudza vakati ini ndaitotaura naye ari mudare, muri mugilasi, ari paurei hwake, nditotaura newo pamudzimu wangu. Ndobva atondioneka akati aiwa handinganyadziswe nevana kuti inini ndakabata zvandakabata, saka ini ndakuenda. Saka zvadaro sekuru vakati inini kuti ndivadzosewo ndoda 7,000 kuti zvinhu zvenyu zvipere. Ndobva taona kuti mari yacho isusu hatina zvesho, ende mari iyi yekufamba yekuti zvevese havauye kuno iri kutobva kune murume wangu, nekuti ari kugova kuti dambudziko remwana ridi mbereko ivepo. Saka mari dzacho manje, mari dzacho ndo dzakunetsa. Handiti. Alright. Reka timboenda kuna Tsano tisati taenda kuna baba. Tsano, iyo kairi kubva kuna hanzvadzi dzenyu. Ichokwadi mukoma. Tambudzika. Ndofunga nhau idzi isi tachingokura chingodziziva kubva kare. Hanzvadzi yangu kubva chiwane but nhau mberi kuri kudiri kumutambudza. Saka kugara kwedu kuri makosi kwataita tasingatozivi kuti baba vedu vakadii, vane zvavakabata, nekuti chero kwose kwatoenda kuchipostori kwatona mata uchingonofugama chiro munhu angouya nhasi anongoti baba venyu havasi kuda muvake, vanoda kuti hanzvadzi mudzoke mugare pamba, vakomana ndizvo zvimwe chero mugare pamba. Saka dambudziko iri rinototirwadza, tinotoshaya chiro pekutangira. Zvasakisa hanzvadzi yangu iti vana budi hatimbofambai. Saka ndofunga ndakambotanga kubuda nehanzvadzi yangu, tikangoti regai timboona kuti toita sei, nekuti takati baba tingatangire kungovananga semunhu mukuru sezvavari kungozoita izvi kuti pamhendipuma, tikati hatimbobuda tiri vaviri tinoona kuchengwa, tabuda tikanosecha tikaona zvacho zvonetsa kuti tizvifambise toga tiri vaviri zvaitotinetsa. Saka sekuti sitongowana kugara kumisha mari dzotinetsa, mukwashandi akatoprovhaida mari dzakandikwidza bhasi nedzinenge chidiwa kuti tibhadhare. Ndikaona kuti shuwa zvinhu zvacho zvinotiremera, mari dzinenge chidiwa dzakawanda, sitongwa vanhuvo. Vakasakisa kuti kunyange nesu mudzimba dzedu chaimo takatozoona kuti zvishuwa kushandiswa, nekuti moziva kana takangokura pamba baba edu achingotipa rudo rwakakwana namai varipo vachivapenyu. Saka patakatanga wati baba nyakuchati angoti nhema vanada kutiparadzanisa nehama. Saka takatozozviverenga patakazova kuti shuwa muri kushandiswa, nekuti kunyange nini pano pandiri
unogona kuita 2 weeks mudzimai wangu naye mumba asi musina kana kumbosangana mumba. Saka ndikatozoona kuti zvishuwa pane zviri kuitika apa nekuti kune zvimwe zvatichingowa chingotaura kuti kune zvimwe zvisiri normal kuti ungagara 2 weeks mumba nemudzimai pasina chinoshanda. Saka mudzimai wangu kutanga ndakarambana naye munino wangu ndo zvimwe chete mudzimai akaota mudzimai kutanga nobvaramba akaita uchiti nobvaramba naye. Saka dambudziko racho riri kuramba richingokura. Kwanza dzangu ndizvezvo dzimba dzavo dziri kungogeda geda. Saka ikono takufamba iwo zvinokonzerwa nababa. Ndobva baba vangu vari kuSouth Africa ndakaenda kumba ndimuna December ndikati baba tine zvinotinetsa sevana. Nawe ndikatanga kutaura nehanzvadzi yangu kuti tarai muone hanzvadzi yangu ava ne34 years hana mbereko baba munoona upenyu hwedu kuti hwakamira sei. Baba ndopa vakandipindura akati zvinoitika ndezvekuti vanhukadzi vanogona kubereka ane mafabric acho. Ndikati zvinogona kudaro baba asi dei mambosimudza musoro muchiri vapenyu musazotisiyira dambudziko kuti ini ndogona kufa kana kuti mogona kufa musiyira vana vari mudambudziko. Ndopa vakati shwazi toda kuti tifambe tikawana mari tofamba. Ndakabvako kumba ndobva ndadzoka ndikafonera hanzvadzi ndikati baba ndasvika ndikanovavona. Saka ndava kumba vakazofona vakati ndachikumbira muvuye ndofunga vakatofonera nzvaka mukana nguva yona hanzvadzi yakutora naye muye kumba nekuti ini ndakakura nchirerwa nemudzimai wangu ndakakura chingondirwira. Saka ndikati baba kuti tive kumba ima mungakwanisi kuti chero muri n'anga mungaita n'anga kuti mungazvirapira vana venyu hazviiti toda kuti titoenda kune dzimwewo n'anga chero muri n'anga totoonawo n'anga dzimwe toenda pandzimwe n'anga kuti dzinorapiwa. Ndopakanzi mukwanisa kuti muye kumba ini ndogona kupedza matambudziko akaita sewa chero embereko iri kunetsa kwanzvadzi yako ndichida kuti muzvirereke pandikati kana izvo zvatingakwanisi kuti tivepo pamba. Saka ndichivabudza ndakavabudza ndichiti baba kwatofamba chero kuchipostori kuti onge mudzinza menyu makadi makarongwa. Mudzinza menyu makarongwa mune mweya dzekupenga mune vanhu vanoda kushandisa vanhu kuvapa zvipambu kuti vasarohwa kana kuti vasarohwa. Ndomaudzira ndakavaita baba. Saka takaona kuti tivasimudze panonetsa. Ndofunga hanzvadzi yangu yakanofoneka nditi vakati abude ini kuno kwakaipa ndobva ndati rega ndifonere baba asi ndichatovafonera so kana vakufonera unongovaudza kuti ndikati kuna baba hanzvadzi yavo kai awakupi ndikati angonzi avo ari pamba pake avo kuma3 kai saka todini wakwanisi kuti indeke ndikati ini zvonetsa kuti ndifambire nhau dzevamwe vana ndiri umwe mwana. Saka ndakaona kuti zvonetsa mangwana makuseni ndichitira vafonera ngakadzima ndobva ndakwira bhazi ndichienda kumba ndikawana baba asipo. Baba wendepi waenda kubizi ndofunga ndakangomira ndikadzoka kutara ndofunga pamba pedu kuenda kutara pane 2 km ndobva ndagara. Pandakadzokera pawakandiona vakarohwa nehana pandakavarondedzera ndikati baba ndauya asi chandikuisa pano inhau yemwana ndakakudza kuti mwana adoni mimotowana nguva yekuti muinde kundoredza kambonzi ini hangu ndachida kuti auye kuno hazvigoni kuti auye. Ndikati ini vandiri kufonera navanisi kutaura naye ndikutaura nemunedzito akatomununga vakamupa hope muindisa kuchipatara. Kanzi dei auya kuno nekuti izvi ndaigona kudi kuzvibvisa kuti ndaigona kumurapa sekuti ini ndinoitawo zvemudzimu. Ndikati baba panorema nhau iripo isu handii kuti inoona plan B tasvika kuchipatara taura madhokita kuti kapuwa namba dzemadhokita dziite. Ndikati madhokita anonetsa kuti madhokita anoita mashift saka kuti tipuwe namba dzemadhokita tingataura naye ndiani hapana. Saka ndobva ndabvapo madekwana akati handouya toenda. Saka ndakangosvika kumba vanga vati umbozama kwandi ndikati ndataura nehanzvadzi ati ari kuhwa zvimhepo kurova vadochinja vadoti saka ngakwira auye kuno paya vakuhwa zvakanaka kana kuti uchitora nehanzvadzi akari kulondikoko muinde. Ndikati kana izvo zvazvigoni baba ndakakudza izvo paina ndifambiri nyaya dzevana venyu muchiri mupenyu asi nekuchiyamhuri ndofunga vatetonobva vatofoneka vakatoti kana hazviiti baba kuti mudi musare nekuti ari kutorwara kungogona kutaura pafoni zvokungoti ava kunzwanani. Ndopa takakwira tikauya nobva vakatiuya vakati mwana wangu akadzikira. Ndikati mazviona baba kuti akadzikira asi muviri wake mazivire enyu moziva kuti mujaini. Nobva ndikati shuwa hapaiti. Saka takamira kusvika vasekuru vauya nobva tadaidzwa mumba tikapinda mumba mumatare masekuru. Sekuru vakati mwana wenyu ndomubvunza wakaunza sekuru oga akati mwana wenyu. Ndikati kanzi mwana wenyu mubereki iripo asi handina zvakawanda zvekuti nditaure ndada kuti mutange manozvionera pagilasi. Ndofunga takaenda mugilasi zvarehwa nehanzvadzi yangu umwe nomwe akaona zvaakaona hapana akambotaura umwe tabuda. Ndofunga bamini tatinavo hapana akamboudza umwe ndaona nhingi ndaona chakani ndadii takangobuda tikagara pashi. Ndofunga ndakatorara bhozi ndandotohwa kutonida. Baba wadi kuganduka paya ndichatonirira kutenda kumba
takutenda kumba kwai ndine mukadzi muno wandozvaitaura vakomana vaitwa pakati kana sekuru havatenderi kuti kana munhu abuda matara avo ufambe kana nditoenda kumba hazviiti zvamungandipunhure kuti ini ndoro yavana vangu ndingaroya vana ndikati bamini wakavabvunza kati kwaimogoti maro iwe ndiani ataura zveuroyi ipapo kana ndotoona matauro evanhu ndiona matauro evana vana vari kundipuma uroyi tikasvika kusvika pangoti regai vadi vaende zvavo ndekuenda kwavakaita vanambozotaurawo nesu tikazama kuvafonera vachiramba saka mudzimai wandi akazofona tikati tada titaure nababa zvitazowana mudare kanzi handitaure nyaya idzodzo ndopindura vakati vasati achipai munun'una wangu fundi vanogona kutaura nemi handiri kutaura nemi nemutogona toenda kumapurisa saka ndo nyaya yakasakisa mukoma robari tikutsvagei kusvika tisvike pano pana sekuru nasi aiwa tinotenda baba chekutanga tava kukutendai nekubatana nevana mumwe wenyu. It's very rare kuona baba vachiuya nevana vakaita seava vasiri vekunyatsotumbura vana vamusina kuita nemudzimai wenyu, nekuti kazhinji matara akadai soka anenge achimunzi kana zviri zvamukoma itai zvekumba kwenyu, kana zviri zvabamunini itai zvechi zvekumba kwenyu. Asi tava kukutendai nekubatana nevana venyu ava kuti muye navo uye nekufamba navo kwamakafamba navo kuti vaite se kuti vabatsirwe. Nyaya mainzwa chiri kwamuri imimi baba ndimuri kuroya vana. Hatiri kuti titenderere, handiti makazviona kugirasikawo imi makatomirira mumwe wenyu matoita munyama wekuti muri mutwini, tikatototi raki kuti muri mutwini. Imi baba ndimuri kuroya vana. Izvi hatisa kutomboenda kana kuna sekuru achambona tichazotoenda topaita sei vana munava sunungurai vana. Taure hangu chiti ndakamirira mhuri yangu tenda hadi sekuru vatiuyisisa pano tizotaura nyaya idzi. Ndakafunirwa nemwana ndofunga mwana wakanifanira nehuru ati bamini achikumbira tusvike kuno izvezvi mwana wadonha kwarari ndikati noonyana mari svikadzi aiwa zvakaitora chairo kune mudi usvike pagundo mari yekuenda harari isuti tinayo saka kudhorobha ndakwira ndasvika pati takarara pangondo takazokwira bhazi kuma3 kondo idzi tazopinda marari kuma3 futi kondovira kuti takatendera nekushabhani takadai gwero vamwe vakaenda pakati patasvika paya vatadi tazopinda mudare rasekuru tapinda mudare murume akazvionera ndakazvionerawo ndakazvitasa masanga zvari mutwini wangu zvoari kuita mabasa asatani avo kuchii hapana wakataura neumwe vaingozvionerawo kuti nyoka imwe yatouya yakamira yakasa yakadai pari yakamonera kunikusiku chiona makava zvimwe zvitaiona wendi ipapo saka zvakandishamisa weni kuti kondo zvazviri zvandasingafungiri kondo zvabata umwe wangu asi ndakazvionera nemaziso kuti shuwa ndozviripa hapana wakataura neumwe zvikatabuda panze patakabuda panze ndopakatanga kundibvunza mubvunzo iye kuti zvikaita here kuti ndikaroya vana vangu ini ndikabvunza ndikati kurabva kupi rekuti manzi maroya vana ndienda kunongedzai kuti manzi muri muroyi imi vachitaura kuti hanoenda kutoenda kumba ndakutoenda kumba kwangu handikamiri zvosina basa izvi kana iye ane mudzimu wake ini ndiye mudzimu wangu kana ndiri ndoroya vana ende nditei back to center mundiuraya ndikati aiwa hapana kutaura zvokuuraya munhu kana musekuru anamboti mbonongedza kuti muri muroyi vangoti endai munoona ndai munozvionera zvamune waona unongochogara pana yako saka inoza kuti muri kurawo zvabva kupi saka tikuda kuuraya munhu zvese toda ngoyanana chandikabakwa ini afa mangobvuma zvo zvangu ndodi ndongogadzikwa ndichigadzikwa muri kurawa mari bveipi kuti ndiurayei saka ndizvo zvindotoita kusvika vaya vanogadha po vati sekuru hamufari kubuda pagedhi apa kamabva kudare rasekuru vakakakavara vakapenga vari kutanga kutopenga zvikatangura vaya vakati haiwa havarigezei vadi vaende chibva tobuda gedhi vachitodi tikatovaperekedza isu kusvika pastation svikata kupedza mota tikadzoka ndobva vazofona mangwana acho vakandivataura nomuninavo kutaura neni ati bamini ichatika kutaura nevana vavo vese ichatika kutaura navo ndakuenda polisi ndiyakuti wo zikazi ndakuenda polisi saka ndatomira zvepolisi yaitova polisi kana yava polisi tazotaura ndava polisi zvakangonaka zvemafunga kwembagondisirei kuno vakanditikonisare nevana vachita kuti ndizondisungisa saka ndizvozvo nyaya yacho imichingomira polisi chete tokupira kuita nyaya iyi hapana wakataura neumwe ivo ndivaingotaura zvavanoda pamberi pedu
sando ngatindoyendesa kuziva kuti tosvika tikapatiri sitasina dambudziko nemoa taita zvinhu chedu zvidii tigadzirise vana vedu ava toita zvakanaka nevana kuti nini ndine vanavo saka kuti zvinhu zvongotenderera murimi saka tachiti nyaya yedu idi igadzigwe tikati zvakanaka vana vedu kunyangwe tizofawo tisireona nhaka yakanakawo pasina chakaipa ndiri ari kuramba manje tinotenda chandoda kuudza baba ndechekuti haisi nyore mukaona vana vakugara pasi vowirirana kuti ngatibude kana pachena bhoza ndiri kuita zvazvisi kuzobuda pana pachena zvichaonekwa pasi rese saka kuti ndiri kunyatsozviziva kuti haisi nyore mukaona vana vavo kuti tasvika pakuperwa zvokuti dai apa watona mukana wokutoti ini ndiripo otherwise amatoti kana vakasvika pamutangadura anenge achitodza munhu kuti ina ndirakana nhumbu ndine 9 years ndopasvika vana venyu vatambura ukaona munhu ina handifonerwe nemunhu achiri right anongoverera uya kwasekuru achapora ogadzira zvinhu zvake obva aenda ende zvichiita sezvichifamba asi inokaona munhu akundifonera apererwa ende nekuti vanoziva mashandiro andinoita ende vanoziva mayambukiro ari kuita vamwe vanenge vaita se vanenge vandifonera saka ndapfege ndibva ndakuudzai kuti pasvika vana venyu vaomerwa nekuti imi hamusiri makandifonera ende vakaita se vakandifonera ndatozofarawo nekutenda kuzoti mutwini wababa ari panapa uyewo zvakare imimi nedanho ramatora kuti kandibatane nevana vemumwe vangu harisi nyore nekuti maona kuti vana venyu vaita se vatambuka muda kuvasiyirawo nhaka yekuti vanenge vachizoti dai pasina baba nini dai pasina mutwini wababa zvinhu hazvambira se hazvatifambira chazvakanakira dare renyu ndekuti makatorifambira kudhara zvamakaona mukuzviziva kudhara ende zvamuda kuna asekuru achapora matozvitaura kudhara havatombopedza nguva yekuti kana ndega ndichiita kana paine zvakasarira vanogona kuzokuudzai asi matova kubhora kaita inonzi pena kunzi sekuru pena goesai bhora iro tauya kuza tizochema sekuru achapora sekutaura kwamaita kuti hamusi kuzitoziva kutoti vana vari kuchema nei vazukuru venyaya vabva vataura chimandipomesa kana kuti chinondinakidza chinhu 1 ndinoona kune madzimai mamwe anofukura apo ndafarira vazukuru vangu kusafukura apo ukavatarisa kana ukaona vakati zi unofunga kuti vari right asi chakandinetsa nezuro chekuti ndikavatarisa zvekuti muda kubona payoutube ndakaseka ndikati zvindi zvacho ndizvei nyaya yacho ndeyechii ndakaedza kugara mbichana kuti pamwe pane wana chanodza kuti sekuru chinoda kuti buda payoutube so but izvozvo ataura kuti takabuda mudare rekwatakaenda tikaona zvatakaenda tikazviona tikadzoka futi takadaro alhamdulillah ndongoti aliasubona watana mwari vakaita kuti gwenzi rigone kushanda pane vanavo ndaiti Allah subhanahu wa ta'ala dava rifumura nokuti gwenzi tinoshungurudza muri mukatarisa masvikiro akati akadza vamwe vari kutambura vakadzi wozoona vakadzi vari kutambura nezvekuvarara vamwe vakutambura kuti inini dandawana ana baba vakanaka vanoshuwira kuti mwana wangu ningi akauya paChristmas nemurume wake but baba kushandisa mishonga kurara mwanasikana gondowatuluka mbobobo ende shuwa zvavataura vana zvakarema wakagara so wakavatarisa so ukaona mavhizheni zvinenge zvichiitika pamaso pavo so unonzwa tsitsi nokuti hazvifaniri kuitika pamunhu handiti nokuti inoita fanike ngozi woita fanike chii uzotasa chiri chikwamba kuti kosaka chii chiri kuitika moso yacho ndei ukuishaya futi moso asi nekuda kwokuti munoona kuti ndonhau yakanetsa iye yakwamurewa kuti tiri kutaura kuti izvi hazviite siyai baba munhu mukuru ane brain dzakanaka anotaura kuti mushonga uyu ndakautora asi wakundikanganisa because mukuru ngaabvume kungoti vanangu sorry ndakakanganisa matori andakaita pane mwe dhalanze ndakatora ndichiti ndidiwe nasikana tikati saka ndinoseka strike sekuru vaida kudiwa nasikana saka anti ndio zvikuzopandukira mwana wangu akupenga mwana wacho zvaari kupenga ari kuita sei mwana wacho ari kupenga ari kuona achirara nababa ndizvo zviri pane vana so neivo saini akati inini ndinobata mishonga ndoda kuona kuti achandipikunurira vana vacho ndiani ini ndamira because ndikutarisa panapa padare revana ava pakufamba kwavaita ivo vamira kuti zvandakaitwa zvezvishoma handisi kubva ndasunungura ini ndiri kuti vanonyepa mamvisisa ini nditoa chapora manje handitike iyeye ari kubereka ari kubata vana
handiti kurariwa kuri kutauriwa pakauya zvihombe panapa pakauya zvihombe zvinodarika izvozvozvo tiri kuti bosi vana chaakapara kurariwa nechinhu chausingaoni. Vanhu ndogara ndakaudza shuwa kuti saka chii munhu ungaenda kun'anga utadza kutsvaga mari. Alhamdulillah chinofadza ini ndini n'anga eti mandisa ndinongofara kuti zvizhinji vezimbabwe toziva kuti avo ndo anonzi achapora. Asi mukoma Robert mubvunzo kutanga kundibvunza nzi ndimi mafamasi inenge yakanaya munda mangu mvura nokuti ndinoita swadaka ndinokumbira day naday. Munhu achiyerera misodzi fange zvikuita nsikano ini ndosvika ndichitora mkanji wangu uyu so kumpukuta misodzi so kuti aiwa muzukuru nyarara mimba iri kuuya matwins ari kuuya sekubereka kwakaitwa nababa kwaiwe unoyatadza sei. Alhamdulillah saka uya hapana chinonetsa nokuti baba munoziva munhu mukuru anonyara anonyara bozi akaona kuti asvika mugomba ndobva acheuka akaona adonhera akati ko vana nditakura sei. Ndokutanga toti step 1 watotanga kutokundikana mishonga. Saka tinotenda kuti ivo kana vakati vachiti nditaure nawo handidi tongotenda kuti mimba yakabata amai mwana munokambata makorokoto munoenda naye tinomugadzira mosvika futi naye orara hope pamusha ipapo pababa. Chinhu chinokosha baba vakava varoi ndevangu vakaita sei ndevangu ende futi ndimi 1 wandaona mune like ifanike izvo handimambisa mukomana ndo une like yokuti baba vamunofanira kusvaga zvokwaita. Vamwe baba vakauya munomu handiti mukoma wacho ndobva abvunza zvikanzi iwe ndiwe unawo zvikanzi inini handichisipo kwamutokoko vabuda patv zvikanzi ini handichisipo zvikanzi ini ndakunoona zvevana vangu handiti akukuita so ndibaba wenyu ndakutoenda baba endobva asiwa imimi muri 3 baba vamwaitire mukumbire mazuva yawedzero naAllah subhanahu wa ta'ala nokuti davatiza uroyi wamukoma wake saka alhamdulillah anongotenda kuti Mwari munayo midzimu munayo nokuti uyu zvivindi zvake ende futi imimi mukoma wacho akakupedzai imimi anoenda ku handiti akatendoka anoona kuti takaberekwa tiri 2 mudanga imomo saka izvo zvinozvingwarirewo hazvisi kuti zviri pavana vake chete. Akapererwa muroyi akapererwa anotendukira ipapo. Saka susu tichapedza dare iri tolipedza tolivhara haiwa vana muchaona kubva manje so chakopai mushonga unoita kuti vai vanorarwa avo wallahi handikunyeperei kurariwa chete kungonzwa kuti vanhu vari kukurara kana kutonzwa kuti mudzimu ivo mudzimu chaiwo nokuti vanhu vakandibvunza vamwe achapora midzimu yamunoshandira ndechichawa chete aiwa kana wokuDarwin kana wokumasvingo kana wokuchifu mudzimu kwauya bosi imwe iri kuuya panapa osvika utono ndoti mudzimu tobvunza ndiwe kupi ndabva kuMozambique taura wabva kuMozambique uri kudei unoona kutasa pasi mudzimu wakanaka unototi ukatasa pasi wogara utanga kupangidza matare ekumusha kwavo saka dzimu iri riri kutaura iri ndere kupi unoratasa pasi ndobva kuti uroyi uyu handidike saka asikana ndoti alhamdulillah munamata Mwari mupenyu kubatsirika munobatsirika mberi kwenouya aya madhimoni nemukomana anomira baba munoudza kuti aiwa nyangwe zvenyu musingani amusavanyengerereka bozi mukanyengereraka mukanoti bubu anokunokorai futi tsoka asi imbwa dzavo hadzina kumira kukufambirai. Saka isusu takuda kuti musati mabuda pano tise protection isu tinoti protection kuti imbwa dzavo painosvika kuti inosvika ichinzva pari kuvava handitika hamusi mega vamwe varipo pano vakatouya nadzo imbwa dzavo dzichivatera vamwe dzichivatonza feso vamwe dzichiita sei but manje so vari kurara imbwa isusu tosvika kukumura kusvika yapera hazvina mhosva ndosaka muchiona kuti Allah subhanahu wa ta'ala vanotaura pabhaibheri paipai kuti anzi mufundisa bishop mumwe akati kunyika kwatinogara kune zvinhu zvakanaka kune mvura yakanaka koma ndindigeze mutsime saka pana pamunogeza mushonga hatikugezei munamato mushonga inini pamwe ndoga musitoto ndiona munopiwa mushonga wenana ambuye kunzi gezai vazukuru mageza mushonga yeye ndo inoita kuti baba vazive kuti vanhu vaive vakazotichinjira mapoto iri ipoto rimwe riri munomu ndinovhaira naro mtandangozi musunga waroyi mchenula avandusa mtandangozi musunga waroyi mchenula pamishonga 3 ipapa pamwe ndikaita mistake iripo 21 mu1 zita
Andi mandisa kunzi ngozi bosi babenyu akabata pakadzi mandisisa murume wamataura mukufambira nasi murume akabata panodziya kwete zvokutamba ende anotobvunza kuti nhasi vari kuitei handiti nezuro akatobvunza narimana ndakauya ndikamira padhuze nemimistereke ndichikutasisa fs nokuti ndaiona paita shiri kuti ndikati kwa vanhu vari kuteerwa neshiri yakanaka so ndechi ndakanosvika tasati pane zviripo saka ini ndati muroyi ndiyeyuka nokuti alhamdulillah ndikutaura shuwa because ivo vakangobudikira fesi yacho ndobvangomira kuseri ndikati asi mutana wemuroyi nditasamushemusha ikati no pane zvokuitika ndobva ndakuti aiwa regeti taone mukomarobe mozobuda saka kubuda kwacho ndiko isusu hatibudisi zvokuti tikufadzei tinokubudisa zvokuti tikurapei anazokwanavatana zvamakumbira kuti hatina mari ini ndinokurapai ndazvinzwa ndinotenda mwari vanokubatsirai mukatouya futi musati sekuru nasatashava munotopiwa chikafu nyama yembudzi kana pane muzukuru aitirwa sadaka pa nyama yacho ikabikwa yembudzi munodya kana pabikwa yehuku munodya kana pane sadaka munodya alhamdulillah kusvikira imimi baba onzwa kuti mwana wenyu mimba iri pano no mwana wenyu agere pamba muri kugara pamba asikana goro rino krismasi yegoro rinori krismasi yegoro rinori mudara ukatengerwa sutu imwe yacho ndipewo nokupanera sutu aiwa muno vapfekedzei ivo vacho futi varoi vacho musanyare vapfekedzei asi musavapfekedzei kubva pahembe yemumwe munhu direct mutoro kungoti chinobva mutoro musavapfekedzei chibva ivo saito kupfekenura hembe baba vako unozoona mangwanani pakachitori nokuti ndikutoona pane jira remufi pakapekani musoro kanotaura undisisa ndikuona pane jira pamushonga wavo ndikuona wakapfekedzwa jira remufi nekuti mukusimuka kwavo unoida kupota munganindira kunganga pane zvadzondiita nganga idzedzo ngadziditumire nekuti newo ndiri nganga pane zvavanondiita aiwa nikisi kutaura kwemunhu mukuru ndo maendero nganga yakanaka hatiti vana avaite so mandisa nganga yakanaka kana inini ndikati ndiri nganga yakanaka ndina chapala nganga yakanaka vana aite matambudziko tu uyu imba shupe uya vana totowa 5 ndotikunoti vanomwe festival yababa hana mukadzi saka nganga yakanaka inoita se anomanzwa zvatango Robert sekuru muri kurima ndimi mafamasi ndo nganga yakanaka nganga yakanaka inolima kwete nganga yakanaka vana achishupika vachita se munhu ofarira kuita chinganga uchisandisa simba revanhu evasikana oti nekunaka kwakati asikana akabuda pai nganga bvanzi nganga inenge inogona wakuona fesi yevana vako alhamdulillah unonzi urombe nganga yakapusa nganga singazive zvainoita handiti totenda mwari vakanaka atiwedzera munotenda futi national media iri kutibuditsa kuti tiite nganga tingaite 5-6 iyo imwe nganga iri yakarombera kurapa kurapa akuromberwe kurapa kunorapwa nemidzimu midzimu ndiyo inoyambutsa vanhu saka imi muchangoiwana mushonga kuti hanzi kuuchika muchibereko aiwa ina hanzi kuona chibereko chine problem ndingoona chibereko chinotambira simba asi kuti koyo simba mbereko ingauyi baba ari ku UK amai ari ku Zimbabwe mwana chanouya neku beta ka murume kana ari ku UK murume anofana kunzwa shungu kugara nenkadzi wake apa pachikwama kufamba naye totenda kuti mwari vanoita zvinhu zvakanaka saka mukabudawo munomirira chisunungukai musachaita stress asi chandoziva ndekuti munotopiwa muchabva pakutanga kusvika pakupedzisira vandisisana sisi ana mbuya ari pana pavanosecha munogadziriwa kubva pekutanga ikoko pana mataura chichemo ikoko kana vakukuudza nokuti isusu dare rinori mutemo zvinhu zviri sikireti zvemadzimai handikwanisi uchibudisa paririmi nokuti dzimu rangu rakati ikoko hatifanira kuita nokuti vazhinji mumatara varume pavanotaura zvinyadzi vakusvika kuchiva kuti akatsvuka wataura chinyadzi mukadzi ataura apindura zvatodhakwa alhamdulillah saka kuno kudare rino rachapora dzimu redu rapitikia wakabvati no matare yechidzimai ngaitaura mashoko yandopedziswa zviri nani kuudza vanhu vanoshanda pano kuti ende munomuita zvakati imimiwo kana mune secret yenyu mapedza kumatare uko shoko iroro rechidzimai rinonyadzisa rinoya nevai vakapfeka machira panapa ana mbuya vepano ndo vanoya nematare iwayo kuti ndine dare nokuti vamwe
munzwisisa asikana pane pamuri kusiyiwa nevarume asi penyu manje hapasi pekusiyiwa muri kusiyiwa nekuti iwo miri wemudzimai unenge uchitonhora unenge usina kumira mushe saka tinoti alhamdulillah mwari vakanaka vanokusunungura asi kukamira fanike kuakomana uko tikaona kuti mumba yemukati hamuna kumira mushe isusu tinomupa mushonga wokuti iwe endonomwa masupa 2-3 so akasvika mumba adzimai anototi aiwa nhasi ndikumboenda kutsimi taiwa dzokai alhamdulillah ndo matare manzwisisaka saka matare enyu akanaka tinokupai makwenzi zvese zvinoitika tichatarisa kuti tione kuti iyo mazamu ayangangototawo kamazamu kubuditsa tumvura tokuita sei muchiyamwiwa nebere wababa mukunzwisisa ndikuti ndikamutarisa so untoona mazamu yake so yari kubuda mukaka kuratidza kuti akarara so chikwambokuya zoyamwa mwana hamuna tsitsi kunyange nesu vakomana uri mumba kudai kunotorora tutauchirana nemwe mudzimai asi mudzimai unaye padivi saka chasara chi bhozi amaishunga izopera ka anoenda ka anoenda mwana mudzimai chaimudza kuti hausi murume ndoshoko raitaura chiri kunasa kuti kuti wanya vasi murume saka isusu manje ipapa kunzi hausi murume manje ndopandatala kuti akomana munouya kuna sekulu achapona ndakambonzwa mugogo ati anzi unofana kukupa unonzi mukwapula ndinokupa varoora vanotisa imba handitika saka ndinotenda neshoko renyu kuti mayambuka mayamurwa ndokubatsirika nekumbaubvunza sekuru kuti zvino zvavakatiza apa vari kutobhenja kuti hanzi ini ndichaona plani pane zvichaitika kwatiri saka nekumbira kubvunza ipapo sekuru kuti hapana here zvinoitwa kuti vauye nezvinhu zvavo sekumbotiza kwavakaita kuti vadzoke nezvinhu zvavo ndinovimba takaita dare iroro rekwamutoko vamwe baba vakapaka motika dzichiri kugrino zvikanzi handigoneki kuti handina chandinacho hapana chandinoya nacho handiti manzwisisa right taita dare iroro tiri payoutube tichibudisa dare iroro vakaramba baba vaive mwana wekulala nemombe vakati handina mwana uye takaneta dare kumba kwavo taita dare rekumba kwavo baba vai vakaita 3 days ndobva vazorora handiti nokuti zvinhu zvavo zve zvaichandisa mwana uye zvakabva zvandorova muridzi kuti iwe uri kutituma kukosi kubvumirwa ndobva zvarova chi muridzi tapedza madays ndobva taenda nyaradzo yavo baba mwana wacho akati baba vai patakadai paine nharo dziye vakashaya saka kuti tite nyaradzo sekuru taikumbira mutitire munamato ini takangona ramba kumulaya kunamata chete kuti alhamdulillah rabbil alamin ndapedza kuti rabbil alamin ndobva tasumuka usiku hatina kurara asi tichisvika takasvika amai vepo vakuru vakatazva sekuru chishamiso chekuti mombe yepanapa sinzi baba vari vapenyu hapana chayakaita yakangwerekana yadonha nyaradzo yasvika saka panapa pane nyama mudyewo nyama yemombe ripapi tikati kwete isusu hatidye kana chikafu chepano nokuti tanga taona dare racho mberi tabva ikoko tichisvika kuno nyaradzo chiitwa ichipera nyaradzo mukomana uye wokuita uye akanotakura ngoro kuda kundoti ndichero mvura ndiise kwamai guru kukuchemerwa baba bhozi vana yanga ribarika saka achiisa mvura amacho zvikanzi watora mombe dzangu kanocheresa kuchinkadzi chababa wako kuti zviite sei zvikanzi nhai mai imimi naamai guru akatanga kuuya pamushapa ndiani zvikanzi ndaamai guru zvikanzi wandituka amai andobva anomwa poison dare riye takunoritarisa baba amai amuka kudaiso pamba pawo apa papedza 1 week vasati vasamuka vanhu vakawanda n'anga yekugweru asi kuchiiko kuinyanga mukunzwisisa n'anga yekuinyanga zvikanzi mushonga wedu watakapa baba wenyu wadzoka saka taakuda mari yedu munonobhadhara here munouziva here vasiye nezvinhu zvavo zvichaita zvazvinoita alhamdulillah tinonzi achapora handiti n'anga dzinonakidza kuti dzinokandirana ngemari uchibva kune matambudziko unoenda ubva kune imi mifara yekuti n'anga dzakawanda mukabva panapa moenda uko mukabva muchingotsvaka kuti upenyu wenyu unoyambuka sei koma yambuka kamukushoperechi zvinhu zvavo zvosiyana inazvo unozvidiwewo zvinhu zvisina kunaka izvo ende zvakutovadzudza kozokaona chinhu chichikudhudza chichitorera mwana kuchiita mukadzi achichaita zvakanaka wakachitorera vana naimwe ndingatore shodi ini ndinotamba nemuzukuru kubva pakutanga ndichibva pa ndoenda kumunda kunoona foji
mun'anga yakangwara kwete uchibva oti vana akutore neng'anga nechikona kukwidza ng'anga ikopa yakaona yakadikurama kuti handisi kuenda kuendesa kune mwana ako nenyemi ende dai vakangwara 30 chi watuna 30 chi 33 years dai vanga vakangwara dai vakakurapa kare kanditi ing'anga nhasi unowanza kuti kwauya imwe ng'anga mbopavada kukurapa iwe ndatsotsi baba iwavo saka vasiye nezvinhu zvavo asi jira rakavhara iva menyu akafira kuve akationa mbiya yakanotsipikwa kudai paguva ramai asi zambia ramai rakapfekedzwa chii kuratika rotoshandiswa zvemaya zvakanaka ndatenda patakambofamba taudza kuti mai venyu vari kumutsa kuti vazokuurayai kubvira isu vana pachisina musacha zvapera izvi motenda nkomarobhe vaita kuti mugone kumira pamhepo chero vamwe vedu vari kure vari safe munhu wese ndinoprotecta handiti tari rimwe chete asi kana makuzotora kamuka toti uyu siswa kwakava nemurume wake achitarodza yaimwe nyaya kai asi iwewe nevana vako babava nevana vavo isisi ava zvingori chimwe chete handiti pakanaka saka munomirira